aiwa tendai Biti unozovhura hombe nokuti otaura mashure kuti aiwa Mthuli Ncube igitare rine discord munyika awa anokonzeresa kutambura kukuru munyika. Aiwa toona kuti Biti ava kuataka Mthuli Ncube sana mina mashoko ataura nokuti bva subscribe like utina on the bell icon. Saka tichipinda toona kuti vhidhiyo ravatendai Biti rinopindira munyika panguva imwe chete gurukota rezvemari vaMthuli Ncube vachiudza masangano ose ehurumende kuti atambire mari dzose dzemazigi zvisinei nekuti mari itsva iyi haizi kuwanikwa zviri nyore muvanhu. Saka vatendai Biti vanotaura mashoko ekuti vaMthuli Ncube igitare rine discord riri kukonzeresa matambudziko munyika achiisa mari dzemuripo kutambudza varombo. Anodaro nekuti iye haagari muno munyika akatobvisa mhuri yake akaiendesa kunze kwenyika. Vanodaro vaBiti pavhidhiyo. Saka ndozvatiri kuona kuti pavhidhiyo racho toona kuti aiwa vatendai Biti vanotaura mashoko kuti Mthuli Ncube anoisa kutambura muvanhu munyika. Iye vatoona kuti muno munyika veZimbabwe mune kutambura vatobvisa mhuri yake vatoendesa kudiaspora kune dzimwe nyika vanoziva kuti kunoraramika. Iye ubvaisa kutambura zvake achitambudza vanhu. Mashoko akutaurwa panapa natendai Biti amino munomuona sei munoti kudii pamusoro penhau dzake dzari kutaura. Aiwa pinde mucomment section medu mbotudza mafunguro enyu. Awa musangano subscribe kuleka